Simba makasimbera vabereki. Ndauya kwamuri zvekare. Zimbabwe Republic Police yakabatana neCOC Ruwa, tikuramba tichiyeuchidzana munyaya dzekurarama kwedu. Naika pane imwe nyaya iri kusuwisa zvikuru, iri kurwadza kunze uku, yekuti vabereki vari kuramba vakarara vachisiya mwana achienda kuchikoro ega. Please, apa vana vacho vadiki. Kunze uku hakuna kumira mushe. Please vabereki, ngatibatsiranei nevana vedu kuperekedza mwana kuchikoro nekunomutora zvekare akubva kuchikoro ave kumba. Zvizhinji zvaka zviri kuitika kunze uku mukuzizi vabereki. Nekudaro tiri kuramba tichiyeuchidzana munyaya dzevana vedu. Vana vari kubiwa, vana vari kubiwa, vana vari kutsikwa nemota nekuda kwedu vabereki takarara kumba tiri paWhatsApp. Please, ngatimbosiye maWhatsApp, ngatibatsiranei nevana vedu kuvaperekedza kuchikoro nekunovatora zvekare. Tiri papo zvekare vabereki, dabva ndakuyeuchidzai, mazuva ano musanyore pazita remwana pabhegi rechikoro. Usanyore zita remwana pabhegi rechikoro, please. Zviri easy kumatsotsi, vanotargeta mwana nekumushedza nezita rake. "Tanaka, yes, Tanaka, uya unzwa zvataudzwa namama wako." We Tanaka, nenyaya yekuti achizwa nezita, anoluza confidence, anobva ati, "Ava vanondiziva." Saka musanyore.